bereki nenyaya yeschool fees inyaya yekuti Hello, guys. Hello. Nasira chitimbusira kandakanyatsodzirelaxira zvangu ndodofonegwa nevamwe vanhu vanondida kwaSIS MELLY makutaugwa ndikati aiwa ngavandibvire like ndaizokupai feedback guys yemusikana anonzi Talent wekuWitbank ndichikuplayera emavoice notes ese andinawo nokuti kana vanhu vozotaura mastreet vasingazivi nyaya umo vane voita kunge sekuti pane zviri kuitika animaona anzi muri kudya ndisi kudya ini yese jim panenge pane zvinenge zvakuitika pasira saka ndati ndikupai feedback munzwisise pazviri zvakanaka kuti next time kana pakaitika nyaya yakafanana neyakaita senge yemusikana uyu remember musikana uyu guys atimuzivi takangofonerwawo nemwe mudiaries tikangofila kubatsira saka vanga vagara vasina kumbobvera vave involved panyaya iyi handitika muri shamwari dzemusikana uyu kana kuti kudii handiti ndofunga makanzwa kuti kune vati varoda kumubatsira kuti aende kumba patengwe tiketi handiti musati mamhanya kunotaura handitika zvimwe zvinhu munotanga mabvunza kava kanga vachibata nyaya yacho handiti inga wani inbox yangu iri free ndiri murima guys ndiri murima munhu inga inbox whatsapp yangu iri open one hapana munhu andakambobhloka ini munouya mobvunza naSIS MELLY pane nyaya yemusikana uya yakadai takanzwa kuti zvakati mave papi ndokupai feedback nokuti pare zvino ndikutaura nasisi vemusikana uya makusena nhasi manje but 2 hours ago ndataurwa ndachitaura naanonzi Lonchia wataitsvaga uya ndatozobvisa picture yake animaona ndatozobvisa picture yake paFacebook apa wataitsvaga uya Lonchia because atozoitawo reach out kwandiri kwaSIS MELLY ndiziveiwo musazoti wini matanhike ndokuziva one name mfana ndokuziva Talent Posh ndeuya musikana wekuWitbank uyu ari kurwara ari muchipatara musikana wekuWitbank ari kuWitbank ari kuchipatara musikana wekuWitbank uya ari kuchipatara uya atitomuzivi takatongoita zvokungoitwa reach out nemwe mudiaries aonawo situation akati pane nyaya yakadai then ndobva ndangoya nayo panapa saka tadiscasa tichinzwa nyaya iyi maitiro ayo azviri kuita takabva tangoti no uyu mwana ngatimubatsire because apa pasingadiwi zvakawanda paingodiwa mari yetiketi chete itoripo mari yake yetiketi itoripo handitika ndo yatakangoti ngatimuindisei kumba sezvo ari kunzi marwariro ake ari kuita haana kumira zvakanaka so kuswera nezuro actually pane akatonditumira message chiti kwanzi musikana uyu ndatomuona akanotsvaga mapictures amene kwakamaona zvika ndamuona akamira naswaga ishamwari yaswaga ndikati apa tichagobetsere titsvage swaga because tawana hama dzake handisisi vake tazivawana here saka ndokuchiignowa kwatakazongoita nyaya yacho hanimaona so handisi kuzivawo ndasonza kuti hanzi kuri kutsvagwa imwe help handisi kuziva kuti ihelp yei yakutsvagwa of which hatingakwanisi kurambidza shamwari dzake kuti dzimutsvagire help handiti asi kana kuti zvisazoita kunge pane mishikishiki iri kuitika kana kuti pane zviri kuda kuitika vari kutsvagawo help kumwe zvakanaka kutanga manzwawo kune vanga vambotanga kutaura nezvenyaya yacho because isusu hatimuzive we can step aside togona kumira paside torega shamwari dzota take over handi mukunzwisa guys isusu hatimuzive musikana ushu we don't know this lady so kana shamwari dzazopindira kuti tinogona kumira paside tinotoone vakawanda vanoda kubatsirwa tinogona kumira paside torega shamwari handisi ndirikanganisa here kutaura guys kana ndakanganisa ndigari ndagadzirisa sati ndaenda kure I don't want to be on anybody's wrong side animaona togara tamira paside tobatsira edu vamwe ava shamwari dzobatsira because from what I know mwana uyu akazoadmitwa kuchipatara these are the audios dzandichaplaya panapa sisi vake communicates neni vantaura neni sisi vake so ndo vakanditumira maaudio aya kusvika nesuro manheru indikatobatawo aifunga kutenga tiketi nesuro manheru tiketi riripo but aenda nhasi bhazi ranga richienda nhasi but iye haana kuenda nhasi because of this teererai munzwe mendotsvaga conduct yavo kuti iri papi kana zviya munyatsonzwa
noti ndikataura ini zvota kunge ndikunyepera gai ndikuplayerei evidence anoti mastriti ndomaziva ka mastriti ndinomaziva kunotora kwenzi kune musikana akada kutenga tiketi andi mwakabvisa 50 pound simeri vakaihla saka regai ndiplay ukatona zvotodai tambai alright ishi chiteererai naika right vakatotira kuita video calling mangwanani akoma nezuro ndakaisirwa message nevasikana vari kumuona vaititamisa kuchipatara right muona seiko ndokutadza sei message ndobva ndapindura kuti hagoni kukumbirwa kuti abude here zvikanzi handizivi vasikana vacho regai ntaure navo ndobva vasenda audio ishi mirai yawe ishi Hello, mamukasi. Ndachikumbira kuti ndibvunze kuti zvakamira sei pana talent. Ngokwanisa ndibatsiro ndizere kuti akamira zvakamira. Right. Saka sisi vacho vataura neni. Pane munhu aitaura zvokutenga tiketi kusvika tazobva tabuda kuchipatara kana kuti maronge mozodhudza then you can go ahead and buy the ticket. Tatatopa taudza kuti hanzi akaisa kuchipatara. Right. Kwandina ini nangu passport ina ndina. Iye ndiyanga ane passport. Saka mheno kuti ndoitawo sei. Handizivi kuti totengera iwewe tiketi racho uya here kana kuti totenga tiketi iye uya ndisingazivi manje nekondition yake vanomubvuma here pamabhazi ndoimwe challenge iripo handitoona kana achimubvuma pana chakaipo kana asingabvumi iwewe tiketi iroro ukwira uya tozokubatsira zvimwe kana wapinda musa macho zvoita here because inini handina passport zvinoita here handizivi kuti zvinoita here zvezvakutoda kutotiwo motanga maona kuti zvinoita here kuti akwire vozovasikana vacho vana vandataura navo vachiti zvoni izvezvi tikunogezesa kuchipatara kuti aite haasi kukwanisa ari kuzviitira weti ndomatauriro avaita ivo vasikana vacho ini hangu handina passport manzwaka guys mukuda fesi yangu moidiko imi guys ndakavata ini nhasi weekend amuzi guys ima muzati nhasi weekend here guys weekend munhu vata nyama nemweya zvidzokedzane zviri pano pamwe chete handiti wakarelaxa imi mamuka ini ndiri kutoverenga zvangu zvekumasititi ndiri pabhedhi guys imi fesi yeiko handi muri kunzwa saka after ndataura nasisi vacho papa musi wokutanga papa tikati tiketi rotengwa tikaita munhu ari kutenga tiketi zvikanzi bhazi riri kusumuka nhasi handi inini namilka yayo kwarere katanotenga tiketi tikatsvaga panowanikwa mabhazi ekwamulaudzi zvikanzi ari parodport handiti manheru achona sisi vacho vakabva vandifonera vakati vataura nevasikana landlord wepamba pangadyara yaya vakazomutakura vakanomusiya kuchipatara hanimaona zvikanzi vakazomusiya kamusiya kuchipatara saka akaadhimitwa kuhospital saka sisi vacho ndopa vaiti zvino ari kunzi adhimitwa kuhospital saka handizi kuti zvinofamba sei ini ndopandakazoti hazvitero kuti mumukumbirire kuti abude zvikanzi condition yake ari kunzi haasi kugona kufamba ende ari kutozviti wetera hanimaona saka handizivi toita sei ndopandakavati pamanzwa maaudio nchitini saka todini zvikanzi handina passport nasisi vacho handina passport ndo zvofamba sei manje ndikati vasati vataura kuti handina passport ndakavati kana saka mwana ari muchipatara mari yetiketi yatatifanira kutengera musikana uchu totengera imimi tiketi imi mokwira moya kuno kana makwira mukauya kuno handitika then modi moona nemari yanga ifanira kuti emunin'ina wenyu muone situation muri paground ndopa wakazoti handina passport iye ndiyanga ane passport ina handina passport anomaona ndikati haana passport zvikanzi hanzi nalox yesi ari kuchipatara exactly lox ukuona saka ini ndikazonzwa kuti kutoma memalife kutsvagwa help ndatove neconfusion manje ndatove neconfusion andiwana because ini ndiri kukomeketa nasisi vachona nasisi vacho nasekuru vacho vatanga kutaura kuti tikuzwa nyaya yatalent ndikatoti aiwa ini talent hatisi kumuziva sekuru imbotsvagai vasikana shamwari dzacho saka ndonyaya iripo mari yake yebhazi yetiketi ini ndakatozofonera musikana uchu wandakaisira audio nuka nezuro makuseni akunotenga tiketi rebhasi ndikati mbomira kutenga tiketi rebhasi because paita madevelopments ekuti paita madevelopments ekuti ave muchipatara saka unogona kutenga tiketi rebhasi vakazoramba kudzosa mari mira tione kuti vari kuti chii kuchipatara inzwai meseji yangu ndichisira milka ishi
Morning, my sister, how are you? Imbomira utenga ticket. Hanzi akaenda kuchipatara hospital nesuro. Saka imbomira asindokuudza kana vangomburitsa nasindokuudza imbomira utenga ticket because ari kunzi akaiswa muchipatara. Timboona kuti muchipatara macho unomira sei. Imboita hold on to the ticket. Anditi mazviona. Saka ticket riripo, anomaona ndini ndakatoudza musikana kuti hold on. Hold on kutenga ticket. Kusvikira musikana uyu tanzwa kuti kuchipatara ari sei because anogona kubatsirikana kuchipatara ikoko totenga tiketi muchipatara tadza kubuda vorega kumburitsa mari inenge yadliwa mahara hanimaona so ndo saka ndaita saka ndazozwa chinzi kune tiketi live iri kuitwa yekuti kukumbirwa help saka zvabva zvandinetsa kuti ihelp yei anditi because tiketi take riripo the family I'm communicating navo right hama yake yandifonera mayandibata 2 hours ago ishi mirai munzwe ari murodhi izvozvi nokuti anditi ndikukwira manje in 2 hours time that means time iyoyo abva atokwira mirai munzwe saka zvakanaka anoda kubatsirwa anditi but tichikomunicate aiwo nevanhu vangachitaura nezvenyaya chokuti pasazotange pane iso tichiripo uyu andibata kuseni inzwai makadii ndetovolontiya ndapiwa namba dzenyu naasisi vatalent ndiri kusvika kuwitbank mangwana vedu mundiregere shuwa hakusi kuti ndinoignowa kana kuti handidi kubatsira uyu talent ihama yangu zveshuwa ihama yangu but situation yanga ndingorionayo ndichangobvawo kumusha ndasino kana chinhu ndaitozamawo kubatanidzawo mari papapa so mari yandanayo sofa i2000 ndo mari yandinayo for now so mangwana kuseni ndichakwira ndoenda kuwitbank kwachone ikoko ndonovaona kuhospital kwachone pane musikana wandakarayira akaenda kunzuru wandakatumira akaenda nezuru akanosvika ikoko akaenda kuchipatara akasvika nguva yekuona vanhu yadarika so aita anoenda nhasi kuseni wandamirira call yake kuti andodzo zvakamira sei ndoandamirira kuti wandodzo zvakamira sei but mari handinayo sofa 2000 nganyebe kuti hanzi kana ndine mari kana kuti ndingaite sei ndoda kutoti mutotibatsirawo murimi mototibatsirawo veduwei antimaona saka ndeimwe hama yacho ishi because hama chete ndikutotaura nadzo inini ndakatovaudza zvakanaka kuti handitomuziviwo mwana uyu titoriwo a group of people tinonzi madiaries titodiwo toda kutozama kubatsira andimaona chete saka ndiri kuti inini communication ndo ingadei yaitwa shamwari dzacho dziri kuda kubatsira kuti zvijeke because indakaitawo live pakaita munhu akataura nyaya yetiketi palive kuti ndichatenga tiketi umwe akatumira 50 pounds yake handimaona kuti tiketi rikwane handimazviona saka pakazoonekwa pakuitwa help somewhere vanhu vanobva vati kosisime mari pane mari vanhu vazoziva kuti mari handa kupiwa mari takati munhu anotenga tiketi aunze riri tiketi ko mari yaiya asi vakatodya handimuri kuona ndosaka ndatiri regai ndiite live handimazviona regai ndiite live kuti ndiclarify ipapo kuti muzive kuti ndo zviri kuitika nokuti panogona kuzonetsa mangwana mafriends anogona kuita live vachagowo rubatsiro kuti aenda akabatawo something kumba like semunhu ari kuenda kumba vanenge vachita kuti aenda akabatawo something kana kuti maybe atengewo zvekufambisa murodhi but communication yanga yakanaka vouya votaura chokwadi palive chokuti aiwa tiketi rake riripo rakaofiwa ririko kwasisimeluko hanimona nyaya yatiri kuda kumubatsirawo maybe ari kuda kufamba nesomething chekuti aende kuti vanhu zviclear zvijeke handimaona because vanenge vasingazozivi zviri kuitika unoti sisimeli takaona palive vachiti vedu wetiketi umwe munhu mwana anonzi nigikiri chete takaisa 20 pounds ndizvozvo handimaona saka hazvizobudi zvakanaka kana zvozobuda kunzewo because zveshuwa ndizvozvo chokwadi handimaona hazvizobudi zvakanaka kunzewo kuti asa kunonzi zvazodai incheno sachoti uye akanga aisa mari yake yekuti anotenga tiketi uyaya akatindisa $100 tikaona kuti $100 haikwane kutenga tiketi because panoda tiketi mari yese all in all panoda 2000 panoda tiketi rake panoda covid test certificate panoda mari yebhodha haditi ndosaka tanga tatombomisa uyaya we50 pounds kuti imbomira kuisa 50 pounds yako hanimona tikazona kuti takalkulata mari iyi tikaona kuti haikwani tikadzoka pane kati no pave ne20 pounds ne$100 haikwane tumirai kuti ikwane mari iri kudiwa 2000 ishi hanimaona saka ndo zviripo tiketi rake is there riripo
but munhu akaadhimitwa kuchipatara the same day ratataura nyaya iyi, though the same day landlord yaita ndimudi pana angaisa zvinhu panze, akazose munhu wemuno akamanija kunomusiya kuchipatara, hanzi angaiswa madrip. Hani mashona papa andakambenganisa kuchipatara akadzingwa because angaenda yega muforena, apa akazoenda nemunhu wemuno landlord, saka akazomanija kuti apiwe bed. Anti mashona saka techida kuti chizobuda zvakadai so kuita kuti vanenge vari koko kwacho kumastreet kuna zvinenge zvitaurwa vazoziva, hamwana, because zvinozoita sokuti ameno noti vanhu ndatonzwa kuti vamwe vanzi vanga kutoti kwasisimelinga 1 anti munoona ndio matangira zvinoita kutanisha. Saka communication yakanaka, handimaona kuti vari kubatsirawo vada kubatsirawo mabhuru acho vanaswaga vakauyawo kwandiri, swaga nenhamba dzangu akafana sisimeli pane nyaya yabhuru wedu yakadai handiti tiri kuda kuti titsvagewo imwe help, asi tiudzwa kuti nyaya yakapfuura nekwamuri mave papi, nokuti takanzwa kuti munhu aifanwa kuenda kumba nhasi zvadini. Ini ndovatsanangurira kuti aiwa munhu akaadhimitwa right now, tatati oenda kumba mangwana, but same night iyoyo vakabva vamisa chipatara akanopiwa bed. Saka tichatenga tiketi vasingasaitiye munhu ari muchipatara, takamirira kuti munhu adini, munhu akanzi abuda ndopowo chiitwa maarrangements ekuti ainoti tiketi take ritoripo udhara. And ndosaka ndada kuti kuna sisi vacho kana zvanyanya kunetsesesa totenga tiketi rako here iwe kuZimbabwe oya, because sisi vacho ndandaronga nevamwe vanhu nezuro inini kuti handakupai feedback nezuro because nezvinhu zvaitika paipa ndawandigwa. Sisi vacho ndakanga ndataura nevamwe vanhu nezuro kuti havana passport kuti vavaunze, vakati sevanhu vangu indiri munhu wevanhu guys, paese pase ndopinda, vakati no problem, kana muchida kuti auye tinouya naye, angachiuyiwa naye hake pasina extra mari. Pamari iyoyo angachifanwa kuti munin'ina wake aende kumba, hanimaona. Sisi vacho kana zvanyanya kuomesesa tatatiwo vokwira vodi nemari iyo vouya vasina passport, tongoita kuti zvindi atinamboti pane chiri problem nai esi. Teereraiwo kana nachitaura please, batai mubate mashoko ndimunozoshandudza zvisirizvo. Hatinamboti pane any problem kutsvagira munhu help, tiri kuti communication, because ini ndine vamwe vanhu vanofollowa pano vanenge vari kumastreet vakazoona pachitsvagwa help pasina kuclarifyiwa, hani munoona vanofunga kuti pane zvaakuitika. Zvandatoita live iyi ndatoudzwa nevamwe vanhu, anditi ndatoudzwa nevamwe vanhu kuti zita renyu raakutaurwa uko. Ndikati kupi futi, ndichori paconference pameeting uri kunetsawo imwe nyaya iri kunetsa kuwhatsapp uko, kwandatozobuda ndichimanya mugrupu ndichiti rega ndinogadzisa zita rangu, nokuti social media ndinoiziva. Ndiri kuti inini vari kubatsira, vari kukoleta help imwe nekuside, and communication yakanaka kuuya kuti naisi smell nyaya yakambopfuura nemumaoko menyu mavapa, so that kana vakunotsvaga help votaura chokwadi kuti aiwa tiketi rake ririko zveshuwa, handi tiri kudawo mari yezvimwe, kuitira kuti vaya vakanga vari pano vakaona tiketi richitengwa richibhadharwa vasazoti ko mari yetiketi kuna simeli yakaindepi. Andimaona ndo zvandiri kureva izvo, communication ndo inenge yakakosha. Saka inini kuti ndipedze nyaya iyi ndine nhamba dzaswaga wacho kutoresa passport gai ndibate twaswaga wacho ndibve ndangoitaura pano, andimaona, because vanhu vanotaurisa ini ndodhila social media, I know what I'm talking about, I know social media ndoiziva, social media ndinoiziva, I know social media ndinoiziva, ndinoiziva social media. Zvinoshandudzwa mangwana kwanzi takaona munhu kwasisimeli live kadai kashandudzwa, ko mari yacho yakazoindepi, handi munoona kubatsira kuna kuipa. Even isu pano tikaita mo handiti secho vakatoya kuno kwanenge vachida mari kudzokera. Kubatsira kuna kuipa izvo chero kutotivharira umwe munhu kuti anoda batsira hatina watinovharira panze, because munhu ari kurwara anotoda help yakatowanda. Animaona anotoda help yakawanda munhu ari kurwara. Yaisi kupinda foni yaswaga ichingoti calling, inongoti calling, yaisi kupinda inongoti calling, ingoti calling. Saka guys ndo ingoripo kana mukazoona nyaya yave mastreet umu, animaona munazoziva chokwadi kuti aiwa munhu ari kuchipatara akaadhimitwa, saka hana kukwanisa kuti aende nhasi. Takati tataura nadriver webhasi anonzi aniko munya, anonzi ngo driver webhasi, tataura naye mhenchazivi, takataura na driver webhasi, animaona tataura na driver webhasi kuti anzi na locks maposa mungaburiswe, then wodi kuti agudi atikwanisi kaisusu kumuburisa tisi hama dzake, panenge pachida munhu anosaina mafomu handiti ekuti abude akadaro.
ekuti abude akadaro aende kumba panda munhu weukama nesirimu yakafanana saka regai timirire uyu launch ya uyu ati ari kuendako ndiye watinogona kuzotaura naye kana asvika because atachandibata kuti vokumbira here obuda kana achigona kuti angafambe but pachatonesa because kana chinzi ari kuzviwetera anenge akuda madhaipa handiti animaona saka ndo nyaya yanga ichingoripo direct call handina Jillian handina hangu airtime yekuita zvedirect call ndo pamwe pari kunetsa kuti munhu anenge achizviitira anosvika sekuzimbabwe madhaipasi but I think anenge auda kufamba neumwe munhu handizivi regai tione semunhu ari kuchipatara guys let's wait and hear feedback kuti zvamira papi let's wait and hear feedback semunhu ari kuchipatara kuti zvamira papi handika but ndambofunga kuti sisi vakauya kunoku handitika pakuzodzokera kumba naye pakudiwa futi zvemari dzavanhu vaviri 4000 ndo zvinhu zvandiri kufunga izvozvo animaona sisi iripo mari vanogona kuuya sezvo pane vanhu vakati tinouya navo vebhasi vanouyiwa navo zveshuwa asi pakudzokera kana voenda nemunun'una pakudiwa mari dzavanhu vaviri hani muri kuona triki yacho futi iripo ndoimwe triki inenge iripo hanimaona saka pari triki guys pari triki chingoripo chinega tinzoti vekuchipatara vari kuti kudii fortunate so far mafriends acho hapana friend ndiri kumbokommunicata so far anymore sisi ndo vari kutondipa feedback vari kuzimbabwe uko dei paitawo madiaries ari kuWitbank aendawo anotipa feedback chaichaiyo because hatina feedback yanhasi handitori naini feedback yanhasi hapana yambonudza mafriends ari kunzi ari kuita chiwithdrawa mbijana mbijana mafriends ari kunzi ari kuwithdrawa mafriends hanzi ari kuwithdrawa mafriends saka patoipa dei paitawo mudhayari anogona madhayari 2-3 batana imwe neunoona mwana we kuchipatara tione kuti kuchipatara amboita sei vari kuti kudii kana akaita sokuti ave nani tototenga tiketi otokwira bhazi otorova pasi aisisi sonya animaona hakuna hama iri kuno proverbs hakuna hama iri kuno hakuna kana hama hanzi launch ya uyu ati ndikuenda kwamangwana anenge anogara kuJoburg andikuenda kuWitbank mangwana ndiye anogona kuzotibatsira handitika hanzi my sister right Faith kana variko hanzi Swaga ati is on his way to the hospital chinonetsa Swaga kwacho ari kuenda kuhospital isationi malive aSwaga hanzi simeli kwaaishandira munhu uyu hakuna anomira nemunhu hanti maona manje defini anoziva zveko hanzi kwaaishandira hakuna saka that means ashawo rimwe nerimwe rinomira roga hanzi hakuna munhu anomira nemumwe ndosaka zvatodaro hani muri kunzwa hanzi uko kwakuna ashawo rinomira nemumwe hanti mazviona saka that means pakutoda hama yake Swaga zvaanti aenda kuchipatara agona regai aende kuchipatara kana vanenge vari kulive kuya please mozotipawo feedback kuti ati chii tifambidzane nenguva because titori murima inde akatongomirira communication inobva kuna sisi vacho nechabva kuna launch ya wacho ndo feedback yandatomirira hakuna imwe feedback yandatomirira so far kuti angatipa feedback hapana mafriends anzi ari kuwithdraw animaona saka ndo zvingoripo animaona mari yake tiketi iripo zvoti akandonzi abuda nhasi kana bhazi riri kwamangwana ngotorova pasi otoinda hlovi kumalo imimi muriko kunhingikiri kwaSwaga chiteererai kuti kwai kudii mozoya muchipa feedback chiteererai kuti munhu muchionai kana muchibvuma kuona munhu palife toona kuti vari kuti kudii achakupai feedback handiti tozotangira ipapo toona kuti vari kuti kudii kuhospital imi chinda ikoko ini kuri mama ndaakuziva kuti mamapeji akaona ndakaunfollowa guys one mozviziva one okay hanzi nadefini mazozo panotoda hama yake uko ndokuziva kumaashawo vamwe vanongouyawo kunotengesa muviri so hakuna anenge achiziva munhu alright okay alright okay ishomari yaSwaga vanoshanda vese koko kwavanenge varuko Faith kana sisi vakwachigona kunotaritsa kwaiswaga ngavambomira tinzwe Swaga wacho I think sisi ngavambomira sezvo taona kuti ndiwe kana tisina kuzonyatsora zvinomba sisi vako vanogona kuzoenda kune imwe visit tononzwa kuti haufa ina handiko kwaSwaga saka handizooni guys ndo saka ndati imi muriko chionai animaona imi variko chionai mozotipa feedback ndakakuudzai one time I followed so many nhikikira ndangona kuti
ndikangofollowa follower and follower. And for the, sometimes you do it for the sake of peace and peace of mind yako yakakosha. Your sanity is very important. And plus ukaramba chongofida negativity musoro umkao unopesa watu vebhinkirisha wakumana unopesa ndave world. Saka to try to avoid and restrict myself from going kune mama and page. Does she not? Kunoku mashawe kunoku sisi Brita hakuna insurance. Hakuna insurance kunoku. Shwema insurance hakuna kunoku. Shokuti urukushanda uchita zwe ashao saka kuna insurance. Hakuna ashao kunoku. Ma insurance nifunga neto kuma first world countries huko. Kuna na UK, Scotland, Canada chindo kuno na insurance yema yekuita show kingish. Kunoku hakuna ma insurance. Unongofa katongofatika tongo itakonde konde pano tingakuzi katokwiga chero yekofi nicheche abakupi konengo uri kokoko. Anmona. Right, sis Charity kana muri kwasoga zvakanaka chose kana mozotipa feedback. Kuti zviri kufamba sei totangira ipapo anditi give us feedback and we'll see kutotanga totangira papi. Right, here is the comment. Imagine ndikapina nefoni inodonedza live. Hanzi hakuna ma friends Smelly. We went kunomuona achiri kumba. Ndikazonzwa kuti aenda kuchipatara kubasa kwake. Kwanzi kubasa kwake chaiko. Mumwe nemumwe anomira ega. Noti sure kuti kuchipatara ndoti animanji. Wanda frienda. Umwe akandipa namba yake is blue ticking me now. Ow. Looks serious. Iwe chingoenda ku hospital unomuona looks. Inda ku hospital unokumbira kuona talent. Iwe unoona talent unoona situation yake iri sei kuti anogona kufamba ere kwenda kumba. Chinda unoona iwewe nikikiri looks inda unoona uzotipa Thank you Apina. Looks chinda unoona. Chinda unotionera wa mudayari wangu. Mningina wangu. Chinda iwe wakatimirira isi madayari mningina wangu ndokuita mudayari kwacho wanzwa unongotumwa zvongomukira makumbo. Chitoinda iwe ku hospital sezvori ku WekuWitbank unodongorera kuti aufa kana achigona kufamba ari kutaura nhasi tironge zvokuti tiwo kuti bhazi next bhazi racho rinoenda rebozi bhazi reku Cape Town rikunze rinofamba nemadays. Tione kuti anokwanisa kuenda kumba here. Chinda unomuona looks. Tinzwa nditi uzotipa feedback ku WhatsApp. Saka chirega itinzwe guys ndo feedback yanango yanaye because ndowa kuti kwai sita rangu robuda ku Facebook kati yo weekend. Ndikati yo weekend Friday the 13th yasiyapinda kuna 14th. Ngai ndirege. Anmona. Saka ndo zvananchi dakungotaura chete izvo hapana hapo nyaya. Ava nanokuda uchifamba ndo chokwadi shuwa ichocho. Aiwa ku WekuWitbank. Vanhu vanokuda uchifamba ukangogwara zvatopera chiri mamuchiwira nase ukangogwara zvapera anongoya first 2 days achi3 aona kuti watsimbirigwa achatouyi munhu akutokublutika achatovhuri. Magi ndo zvandatsanangura pano kuti akazoadmitwa that very same day iroro. Saka ticket rake riripo. Alright, Slickro, I'll call you. Ticket rake ririko but akabva admitwa. Saka angaindi kumba ari muchipatara tombomirira kuona kuti abuda here muchipatara osoinda kumba anditi ndikati zvabvepi zvenayo yedu asi 12 Friday 13th yapinda muna 14th nasi zvineni asi nasi chimuti chiri kwangu kondadi ndotigwa live chikwai tamanya ku Saturday the 14th ndikati yowe kani but anyway ndiyo nyaya chiyanga iripo. Kale nanga ari kubona pisa kuboda manje ari kuningikiri koni ari ku WekuWitbank. So guys ndo zvana ndangoti anda kuenda ini rega inimbo. So I don't do that. I will send my own diary to go there. I'm not going to call anybody and asking kuti zvazodii. No. I will call Loxy will go there and tell me the relatives who are there, they will tell me. Shokuti ndifanira na socialites guys mutondita pakona. I don't like that. I don't want that, please. I don't want zvema socialites. I don't want, please. If you want to see your life being miserable and not having peace, involve yourself with other socialites. I do my thing ndiri kunoko. Anditi yanga chikwanisa kundifonera wairaskana. Saka why mazoti inini ndinofona. Iyanga chikosa ngonifonera pamama utaura kuti kwasisi Melly ngadi yango tiga iti phone tinzoti babe papi. Nai please musandimanikidze zve guys.
okay ndakuinda Alice Zuze wanetsa uyu Alice Zuze naivedwe Alice Zuze wanetsa kwai ndokumbirawo utengerwa tiketi rekuhaiti naAlice Zuze uyu ari kuda kupemegwa tiketi rekuhaiti aiwa tandisha ndichadzoka naprofeti manheru kainaiwo ndoda kutombovata handidi magi handidi ndichadzoka manheru sitokozile nyoni watiko si ndichadzoka manheru naprofeti saka iko mbondisirai mbozorora plus nandine kune nyaya iri kupisa kwhatsapp yatine 2 hours tiri ikoko mugurupu imi moda kuti kwai ndiuye panapa exactly amaona hanzi hatidi nakudzi vakatituka last year this year no tickets ani muri kuzviwa ani muri kuzviwa kwai nakudzi I don't want people bought people Haiti tickets and it ended in tears ndi Iris Moyo one of the people vari kumadiaspora angadei ari a potential buyer weticket but zvamakaita last year timu rangu rekudiaspora harina kubatikana fara zvakanaka rakabatikana anzi ndati ashawo kudiko tatichitaura nyaya yemuzoteerera zvakare Stokozile life kuti unyatsobata nenyaya andimazviona saka ndo nyaya yachona maona timu rekudiaspora harina kufara nenoisi dzakaitika last year mushure mekunge dzakutengerai matiketi saka dziri kuti zvionerei anomaona spakwalas ndeipi hanzi naAlice Zuze ina handidaro hanzi ese inorasa muromo kana yaguta tikoni avazivi vanhu ese iwe kana vadla iyo raisi vanorasa muromo wedu we aiya Alice Zuze zvipindire mucomment section muzvimiririre indai mucomment tatina molini nokuti ndaida tokufonera ndaida tokufonera shuwa nai ndachitokufunga nai yeah hanzi last year your words will not buy tickets imbinga idzi motonyengerera mbinga dzenyu zvakanaka ina handisirini hanzi zvokutengera matiketsi bodo ndobatsira zvangu ana talent ndipe giosho makazvikanyira paenda akudzai pamairasa muromo lasenga zvinhu zvamuri kuita izvi next year ka muchaona kuti muchaona henyu zvamandiita izvi ka muchinditukira nyaya dzisinei nenika muchaona henyu haisati yavhurwa Stokozile kana handisati wakavhurwa vachakudzai hanzi makavhara mwana unobuda neshwa thank you Consilia thank you kwanzi this year indodha yazibonela hanzi vaikanga moti mwaiti ichauya ngavanyore apology letter ngavaite malive ava apa vachiapologize itai malive yenyu apa muchiedhanaidhana apa muchiapologize muchiedhana wese munhu wese itai malive yenyu muchiedhanaidhana muchiapologize ina nditombopindi palive dzenyu itokupai platform ita live dzenyu muchikumbira regerero moga muchikumbira regerero muchikumbira sezvo muri vapemi handiona muchipema moga kwai mbinga sori itiri mboko manje this time ka amene kwai gore rino muchadya nematumbuko aiti ikoko makakanya muchivhara muchioneregwa pane kuti kwaitagwa sina basa kuminde kunomira muchidhifenda muchitaura chokwadi kuti aiwa simene makanga muchitowedzera faya so tasvika mune rimwe gore takuda kuti imwe aiti apa mari dhololo hamuna anomaona right vana Alice Zuze motozoya motozoya ndokupai platform moita live yenyu muchizvimirira muchikumbira munounganidzana uku moita live yenyu mwana uya we1000 ndoupiko maiti mwana we1000 wakutana zvake auya yakazoenda kubasa uya ari kune rimwe basa akazoenda kubasa hanzi Edi nditi sori hangu Alice kunogoita sochizvimirira unofanira kuita live naumwe wako here makawanda unogoda kuzozvimiririra woga sei ita live netimu rako kwanzi nasipakwaalazi tikutoda iri tsamba makapfeka maapologies enyu makaita line apa monyora riri tsamba renyu moatasha nemapicture enyu makapfeka maapologies kuti zvikuitire ndida kuti kune mbinga dzese sori henyu maSouth Africans tinotomborasika muromo asi tingotitengerewo matiketi please tofarira kupi vana madhumbe naimi Ismeli taurai zvindotema ini
ndinochera kuti ndinoda kumbira regero ndadii ndimi mumva ndokumbira regero zvautoita zvokumbira regero ndimaiwanza ndopfugama here mbinga dzedu dzeuk please titengerewo matiketi please tinongoti sori hedu tinombodhomoka dzimwe nguva asi tingotiona iwo nhaimi zveshuwa tinozivirepiko kudya kwokwenaifi tikasaenda hedu kuit tinzwirewo tsitsi please tingori vana venyu plus tinomborasika hedu asi tingotiregererai tovaonereipiko sisimeli nemadresi marefu tomapfekera kupiko nhai mbinga dzedu dzeuk ndinongoti sori henyu tingotiregererai mongotanganeni tiketi hanzi kwanzi bvisa heti iyo to show respect quite show us respect bvisa heti ndabvisa sisimeli tiketi vanongotanganeni ndinangu alice ndongoti sori kune munhu wese mbinga yangu sisifufu soko onewo mini naweni zvandongokomenta wani sisimeli titaurai aiwa handisi kutaura chinhu ini pedzerana necomment section mbinga dzako handiziri mucomment section sisimeli mofanira kuchidzira kakuti tiketi ndiwanewo tiketi sisimeli ndingangouya panapa zvezviwa ndoshaya tiketi zvenyu sisimeli vachakubata vari kukuona mucomment section pachataura chataura iti ndakuregera kana vachida zveshuwa mbinga dzangu ndiregererewo tinombofarisa zvedu but tingotiregerereiwo tiwanewo maiti tiketi ko tinozodya fokwenlife kupi ndinongoti sori even ana ashawo vese vaifona vaya pane abvunza hanzi imariko tamadi uyu akubvunza uyu chibatirira pana tamadi uyu akubvunza kuti imari itiketi chibatirira ipapo hauna kutengerwa wangobvunza kuti imari hauna kutengerwa wangobvunzwa kuti imari melikani 800 tinongoti sori henyu mbinga even mabig house ngaangotitengerawo hedu matiketi tinongoti sori isesu zvedu isusu tinongoti sori kusvika tangowana matiketi ndoyangu everyday ndovakumbirira ruregerero vanhu vese havana chavanoziva humba magadhari hanzi tiketi wariwana ndihumba magadhalina umba magadhalina uri kumutengera here okay nakoni ari kutengera here koni wacho kana ari ngotaura zvake komenti yake hanzi atengerwa okay zvako zvaita maita basa henyu titengerewo vamwe vese vanongodhomoka ni tiketi maita basa manitengera ndatozoona kuti dzungu robhadhara sisimeli maita basa zvisingaiti ndokuona ikoko sachitora screenshot zita remunhu ari kukutengera uchengeta kuita kuti kana akuzotozoziva kuti ndiniki hanzi ndiani sisimeli handakuiona komenti yacho koni murinda chirinda oright ndatorinyora pasi ndovatsvaga pane hanzi ari kutengerwa tiketi futi apa amene kuti ndiani pane hanzi I'll buy you a ticket nasisi Brit ndiani ari kutengerwa tiketi apa I'll buy you a ticket thank you aiwa watengerwa nasisi Brit iwe watengerwa naBrit andi watengerwa nasisi Brit hanzi kujaidzwa uku nai Esther siya vanhu vazvipemhere voga kujaidzwa kudi siya vanhu vazvipemhere vega kweiwe wabatwa papi naye asikana wabatwa papi ndisisi waona ndisisi Brit nyora sisi Brit iwe Alice nyora sisi mai tamadi September right uya azvimiririra uya ainda uyu atengana na Brit atengana sisi Brit ndasozvona atengana sisi Brit alright uya azvigona uyu azvimiririra kwanza ukanyara ugwazi azvimiririra enda kuinda guys akuda kuinda uyo atogona uyu kwaizisimeni ndokumbira kutengerwa handisirini emeli ndikuita zvokutengerana matiketi unozvimiririra pawakatuka paya unoya uchikumbira regerero oga wakazvimiririra kwai this one ticket aubai nderenjete sisimeli manje yangu yapfeka ichipuka nayo yachizide tiketi ndobva ndatenga mamarula angu 3 mamarula angu 3 iri kubva kuda pegi chipoko
ndine mumwe munin'ina wangu andiri kutsvaga mazana ndisi kumuona. Munin'ina wangu uyu haadi kuti ndimziye munin'ina wangu. Munin'ina wangu uyu anongoti kana akazvifunga ngo ndisisimeri PayPal yemaidoro. Ndoziva ghost name. Ghost name ndo randinaro. Munhu wacho haadi kuti ndimuzive. Dai munoitonga sei nyaya yakadaro. Exquisite uripi naiwe. Exquisite, where are you? It's high time ndichikuzivawo zvina yasikana. Exquisite. Uripi. Hands I'll give you a 20. Alice is going to put 20 pounds. You think I put up? Hey, excuse you, Alice. Hands will put 20 pounds. You think I put you? Could you go iti wakachena? Hands aid me, Nalia. When you are pass in Ngikiri Zuze, Alice. When you are pass. Ayo, pano ya nefesi yako. Ini ndo kandobvumiza kuita murima. Buda nefesi yako. Uonekwe. Budikira uonekwe. Guys, musatengere munhu asina burisa first ticket. Munhu ngaburise face yake. Nai, uda ticket, uda kuviga, uda kuita ghost, uda pacheni. Yes. Alright, ndabuda SIS MELLY. Makadi SIS MELLY. Ndiri right uri sei? Aiwa tiri right. Aiwa tokumbira uregerere kune mbinga dzedu idzo tinomborasika ka. Saka tinotongokumbira uregero vatinzwisise. Vatitengerewo tiketi. Ayo uyu wedu wechideserves kutengerwa tiketi wedu uri kumba? Ndiri kumba. Aiwa wedu uyu muchideserves kuti mutengerewo tiketi vasikana atori mumukuku wake. Zvamuri kutonyatsoonawo vasikana. Aiwa ari mumukuku wake mutengerewo tiketi. Uyu anodeserve atengerwa tiketi uyu. Kuwatisa satowana tiketi. Kuri kuti satowana tiketi vakomana. My expenses vanozogara kupi? Komunin'ina wangu ndoda kutogubhira tiketi wako manyautiza futi. Iwe munin'ina wangu haubudewe. Uri kumanyautiza ndoda kutogubhira tiketi wako utiza futi. Kwasvamisa sei? He? Maybe network. Nasi mchapera kubuda mose nasi. Regardiseke zvangu. Taiwa taurai vasikana makazvimiririra. Taurai makazvimiririra. Hello SIS MELLY. Yes, ndeipi? Muri sei? Tiri boys kuri sei? Tikukumbira uregerero kune madhayari ese nembinga dzese dzatakachuka pamalive weUK kunyanya wekuchando. Ndiri kukumbirawo tiketi ndiendewo kandakapfeka ndakaonekera asikana ndodawo tiketi. Sorry zvenyu mbinga dzedu. Aiwa, mailunga. Ndataura kuti ari mukuku wake kuti munyatsoona kuti she deserves a ticket. Andoona, ndosandati atori mukuku wake kuti muonyatsoona kuti she deserves a ticket. Uyu nikikiri munin'ina wangu apfura enda musoroko. Hanomaona. Kune vamwe kuti akajoina paka anenge atori muzisabhabha muzimba. Haanogona kutenga tiketi ega. Uri kuisa point yangu. Anogona kutenga tiketi ega. But uyu ndatokutibvunza kuti uri kumba ere akati endikati honai mumba make maona mazenge wani. Maona mazenge wani. Ndosaka ndati uyu she deserves kuti atengere tiketi. Anenge asitori namari yacho iyoyo. Hanomaona. Noti kuti ndiri kuvharidzirana kusiyana kudi aiwa. Ndiri kuitira kuti munyatsoona kuti she deserves a ticket. Maona. Yes, taurako zvimiririre. Ndokumbirawo tiketi asikana mbinga dzedu dzekuUK. Sorry henyu nekukutukai. Ndokumbirawo tiketi ndiriwo madhumba asikana ndoromboenda kundofarawo nevamwe. Ndokumbirawo tiketi. Madhumba akanaka kudai. SIS MELLY musadara asikana ndo basa ririmo mujoni. Ndokumbirawo tiketi vanhu vaMwari madhayaris mbinga dzedu ndokumbirawo tiketi. Okay. Murungu anokubvumidza kuti live. Wakutobuda kutoenda muri kunzwa nditori pabasa muri kutozviona. Chitaura vari kubvunza mucomment section line ari kubvunza munin'ina wangu yanzi how much is the ticket? Daira mucomment section. 800 ticket. Laina.
ndokumbirawo hasina ina basa ndiri ticket madhumbe matonzwa murungu akutonditi bye bye wari kubuda kutoenda tirimo muzvizarira nhasi muchamaburisa mabasa enyu ei musimbotituka muchiwandaka nhasi muchamaburisa mabasa enyu iwayo. tokumbirawo hama dzangu tokumbira kubatsirwa. Hansi china sisi. Hansi, I want to give 5. Hansi, I want to give 5. Auntie Selina, pina ini ngikiri comment ya laina. Pina I comment ya laina. Hansi, I want to give 5 people. Hey, aba basara pala vital like wena. Hansi, I want to give 5 people. Pina I comment you 5 people you. Pina I comment you 5 people. 1 year you 2 mninga ngwa dona ngari poya. Wandati uyaro deserve ticket. 2 iwa wotsvaga 3 chet. tokumbirawo kare tiende kundofara kuhaitiyu. Pinai comment iyo, pinai comment wedwe, pinai comment. Ru order tora ma screenshots ere. Ru order open achumbrese muku tora ma screenshots uku. Wari wana ticket kai uchakuta wara kuti chire kutenda winter. Nani ticket wari wana? Bye. Ticket wari wana. Chinda. Ndichinda. Uchitenda kawinde watengerwa ticket. Oh, maita basa rega nditogwadana sikana maita basa. Mwari wakukomborerei takwenda kuHaiti. Maita basa ndane smile. Thank you guys. Thank you so much. Ndinodonha SIS MELLY ndidonhedzei. Aiwa guys, apa painini ndaisa ngikiri saka laina pane musikana atanga kupinda waya wandati uye she deserves a ticket na iye yuyu vari 2 Phoebe. Yes laina atanga kupinda mwana waya ari kupira ndautora star rake. Mwana atanga kupinda waya anonzani? Maipana atora star rake ere. Mwana atanga kupinda waya anonzani guys? Mwana atanga kupinda waya anonzani? Mwana atanga uyu laina Lia Libanda ya tora screenshot Lia Libanda tora screenshot saka Lia Libanda na Phoebe apa vanokwana pa 5 up Lia Banda na Phoebe vanokwana pa 5 Lia Banda na Phoebe vanokwana pa 5 people tora ma screenshots Hanzi na Auntie Selina Mbinga dzisi ku UK chete mukangoti vari overseas zvinokubatsirai true educate vana venya Auntie Selina educate vana venya can't see comment irimo mu comment section imomo ndaiona mu comment section imomo iri mu comment section kumusoro uko anonzi Lia uyu Lia Libanda ushu Lia Libanda ushu aiwa Lia Alisa ari awana Lia anonzi Lia Libanda ari pamusoro penyu baba Lia Libanda na Phoebe Lia Libanda saka 2 ichi 3 vane matickets pa 5 pasara 2 chete 3 vatengerwa kwasara 2 oh wechi 4 anzi Eunice wechi 4 anzi Eunice yo Cosmo City Eunice anotibhekera keke Eunice uyu wechi 4 saka pasara 1 Faith one. All right. Hello. Hello, SIS MELLY. Yes, what do you say? Mushe. Ndasenda request. Yey. Kuda live maybe mukuiona. Oh right, ndaona katowana rega ndi try ku add. Ora rega ndi add. Rega ndi add. Okay. Sure. Guys, ini live yanga isiri yaizvozvo matodivert live yangu. Ndui. Izvo. Dave? What do you say?
handisiri ndikutenga vanhu vatongozvikumbirira chitenga matiketsi nditongozama kutongoedha vanhu vachizvitaurira vega but iwo uri mbinga sha iwo wafanira kutombotengerwa tiketi. You must buy your own ticket. Bamnini vangu vari kupi ngavabhadhare mari yematiketsi tu muno vane mari. Haiwa hai mune mari vasikana. Imi mudati mwara kuwedzereka tengai matiketsi. Mune mari imi. Hamungabudi mumansheni yose yaya hamutwa hatina mari hakuna zvakadaro. Aiwa hakuna zvakadaro. Ndingatokutsvagira makastoma angatenga nyama. Unayo mari? Rega tipe vasina. Aiwa iwe wena udze bandanzi ndatokuona igwaiti munovatengera sutu nguva iripo. Right iripo. Chap. Imbingai. Aiwa mbingai tengero ticket. Yes mningina. Hello Simeli. Uri sei? Ndiri right makadisi Simeli. Mushe. Taura. Ndafara ndataura nemi for makora ndokufollowa esina sindodhera ndakwanisa kutaura nemi. Simeli ndinofa. Oh, sweet. Ndokufarira isingaiti Simeli ende handizivi kuti ndotowisha kuti ndimbokuonaiwo fesi yenyu. Kuti ngokuonaiwo live kukupai hagi. Kwaiti uku chandipa maziyagi hopo kwaiti uku. Vedu vetu kukumbirawo kuenda kwaiti uku Simeli asati atombokuenda zvinoitwa nawamwe wakadzi ndozvidawo mongozova namadhumbe tingogara tiri mumabasa kudai Simeli zvakaoma. Iwo unambouya kaiuya unambouya last year kwaiti. Handichozvizivi ndoda kutotangawo ndaingoona pamalive yenyu. Okay. Aiwa gore rino aiwa ushaya anokupa tiketi. Umbouya wakanyatsochena dzise. Wakabhoita dhera wakambochenavo here? Wakabhoita dhera wakambonyatsochenawo here ukapfeka bhutsu kaisa chicheti pasaidha pakanyatsotorwa mapictures wakaitwa makeup. Unawo mapicture wayo? Handisati Simeli I wish handisati namai vangu vari pasi vakafa kudai. Ndozvishuvirawo. Nongochungoona pamafoni. Aiwa this time unouya? This time unotouya unoenda kwaiti. Wogadzikwa kumeso kuti uite mapictures namemories ako kuti panayo ndiri madhumbe South Africa ndakamboenda kune chainzi IT ikataura unotoziva kuti kune IT inoitwa nezvei. Taura izvei ndodawo kumboitawo makeup seya munoita asati ndambozviita kundonyeperesa. Serious? Handinyepi. Handorevesa. Oh shame. Aiwa ukawana ticket guys mbodiwe guys mningi wangu uyu anodawo tiketi agodawo kuitwa makeup agodawo mutengero dress racho mugomutengerawo nebhutsu dzacho iye otengawo chitiketi. Skana Andi Selina kani iyi ndoda zokumbirira kuna treasury. Andi Selina Hands wawana ticket. Felix Zimba for you such a humble. Thank you. Felix, thank you. Thank you, Felix. I can't believe it. Wawana ticket. Hands auketa meaning to say kuti achakuitsa makeup achakuitsa zvese. I can't believe it. Hey. Thank you so much. Right. Thank you so much. I can't believe it. Thank you so much. Maadmini ivai matora nemazita evanhu vari kupinda. Ivai matora nemazita emakola dzaijoina kuti munditenderewo pane vari kuzviita Simeli nditendereiwo Mwari muwedzere pese panenge atapudza ndinotenda. Amen. Thank you Phyllis. Thank you. Maadmin tora zita ra guest nezita rembinga yake. Tora zita rembinga yake nezita ra guest wacho kuita tizoziya kuti ningi wakapinda urimo mugroup WhatsApp. Mugroup WhatsApp handimo ndaimbotaura nemi paWhatsApp ndamboita imwe problem yangu. Saka uchipindawo pamugroup racho reIT kuti uonewo ufambirana navamwe zvichiri kurongwa. Munondipawo nhamba dzenyu Simeli ndoya kuinbox. Ndakambotaura nemi kuinbox kwangu mukambondibatsira imwe problem yandamboita ndakangotaura nemi kuinbox. Alright, saka ndopandatakureminder right now kuti tikuedhe mugroup racho. Alright, maita basa Simeli. Alright, see you September. Bye-bye. Thank you so much. May God bless you. Okay. Skana. Hanza wanted kumutengera watangirwa spakahala zinonga mumwe.
ndanzwa tsitsi vedu dei musina kumbotenga ndada kuti tenga hau inoda mutengera hau inoda mutengera nevampa pasina mutengera ndakubatikana sikana munoona imi vamwe varoyi vari pafacebook munoenda kunotuka kana motutuka uko kuti munokanganisira umwe vanhu zvakanaka-naka varoyi mazviona kuti munotikanganisira ka munokanganisira umwe vanhu vari so genuine and humble like this lady. She's so humble. Imi mininya dzenze kugona kuita savage nokutuka mukanganisira umwe vanhu vasikana musadaro ini manzwa musadaro imi varoyi yepafacebook. Hanzi I have a rare disease. What's the rare disease? Okay, all right. Hanzi, I will pay for 2 people. Vanoya nenyaya dzavo dzeshuwa, 1 hure and 1 cancer. Saka kana wakuya nenyaya yecancer, woya nemapepa ako ekuchipatara. Utopuruvisa kola. Upuruvise mbinga yako. Alo kola. Hello, SIS MELLY Makadi. Diri right, uri same ningina. Diri right. Ha? Ina ndakangotanga kufollow like ndakangokunzwa yamune rimwe group redu rana madhumbe so ndakangoripindawo. Ha ndomonzwa kuti kuna SIS MELLY. Anobva ndatotsvaka paya. Ha ndo wamuchindikomborera. Ndinotenda mini wangu. Thank you very much. Uri kupi kwewe? Right. I can't wait to meet you. We are going to meet very soon. Uri kupi? Ndinogara kuroadport handinawo mukana wekubuda tishuwa namadhumbe tetingori muroadport tingori mudzimba ndine shuwiro yekutangawo kumboendawo kuhaiti. Unoshanda kuroadport ndogarapo? Unogara ipapo? Ndogarapo istay in. But ugerapo zvakanaka? Yeah. Good. Haiwa ndigera panzvapo. Ndine chikumbiro chekutengerwawo. Spakahalas uyo utengera uyu spakahalas uyu mwana uyu tengera uyu wangochida kutengera uyu atengerwa. Alright, wawana munhu anokutengera dzimba dzemabwe. Torai nhingikiri dzimba dzemabwe atengera mwana uyu. Chibva watenda. Nyora zita rake. Maita henyu masana. Mwara kukomborere akwedzere mamwe makore ekurarama vaitawo vatitengera tiketi. Thank you so much. Vaita henyu. Thank you Askan. Thank you baby. Thank you. For sure. Zvakaoma. Tichavaziva vese padiaries. Tichavaziva vese. Kusa chipenja kwicho. Iyo munhu mukuru adanga kuzovatana mai pamubhedha. How far now? Rachel hauna green button. Rachel hauna green button. Queen hauna green button. Queen hauna ke. Okay, hanzi nadzimba dzemabwe ndichatumira achatengera 2. 1 ane HIV or cancer. Alright. Saka atora 1 uyu adona. Then pachaita 1 anoya nenyaya yake yemachokwadi ye-HIV or cancer. Ndo condition iri kuti uwane tiketi. Handitika. Saka kana uine nyaya yako ye-tiketi ye-HIV kana kuti cancer. Handitika. Yataurwa kunzi unokwanisa kuti uye nenyaya yako. Anditi Beulah hauna green button. Beulah hauna green button. Beulah hauna green button. Hauna green button. Guys, ndakutora Beulah kupesera zvapera mwe vamotozoonawo next time. All right. Chance they must clarify. All right. Okay. That's Alwad. Ticket is 800. It's 800. Hanza might dress someone line. Unongo dressa inini ka mkomo wako. Unongo dressa zveini mkomo wako ka. Unoti ndoda ka dress. All right. Remember I'm trying to add you. Irungoti adding. Hanzi nditse Queen imbobuda ugodzoka pa live. Imbobva pa live ugodzoka. Shumbresi une mari. Vana shumbresi mari munadzo. Plus hembe dzakazara maodro paya. Muda kudreswe imi. Memora irungoti adding. Rega nditrai kubvisa ndikuedha futi. Irungoti adding. Beulah hauna green button ndikuti ndigone kuedha. Uyu ari kudecline 1. Memory uri kudecline 1. Memory you are declining. Memory you are declining.
You are declining Memo. Still hauna Queen. Who download the latest version in Facebook, une old version in Facebook iwe. Yes, Leo. Hello, SIS MELLY. What do you say? Ndiri bomre sei. 3 point. Shekude. Hapana pakuri seiko. Kuri bor kubasa. Ndiri kumba. Okay. All right. Nezroda toni 2 days atisikona ma live naimi tasina magetsi. Inda load shedding. Mino zviri kutoitikawo zvaono saka ndatozotanga kutoona asi ndatozotedza samakaita time. Unoti auya nhasi magetsi. Uri kupi? Cape Town. Cape Town manje mukatanga kushaya magetsi yo. Hazvifambi. Hatinoziva kuti pacomplex pedu here kana kuti hatisi kunatsoziva. Zvichaita. Achauya kana auya beti tiri kuuya kwaIT vasikana makabhadhara here IT. Ndatofona kutondokumbirawo mpingawo ndoda kumboitawo kani it's first time yangu asana mboito haiti nda kutoendawo mpinga tioneiwo tokumbirawo Mbinga kagara mucomplex wakomana. Mawo here. Munhu andatsingira tiye anogara mucomplex here wakomana. Ready wega. SIS MELLY tinenge tichisheya. All right. Tokumbirawo mpinga tipfugamele. Mbinga please tikumbirawo kuCape Town tingofarawo zuva rimwe chete tokumbirawo mbinga please. Mbinga hadzidi kunodhura Cape Town kunodhura. Cape Town kunodhura anyway. Cape Town. Kunodhura zvokuti. Nyaya yecomplex yakuvharira izvino. Masungirwa play necomplex. Ndakarobwa last week mufunge SIS MELLY ndichibva kubasa ndakatorobwa ipapapa. Kupi? Iko kunoku Parklands kunoku. Sei? Ndakange ndichitobva kubasa saka ndakuona kuti kukona kuri kuuya vanhu saka ndakatongosangana nawo pakona vakomana vari 2 then imwe ndo patoenda kusidebook umwe kusidebook. Saka pandakada kutiza nepakati pavo manje mwachondobva atondirova guna hana hankudona pasi saka ndabva ndatotanga mumasana ndatobva ndatongobuditsa foni ndobva ndatongomupa kuti vasandiatake. Vaida foni iyo chete? Ndakatongovapa foni nandine bhegi saka pakabva paita mota. I think vakatya mota. Ndobva vatiza. Angatori mazimba ndoziva kurova ndare. Ndakatononga anga ari mazimba because vazhinji vachona vari kuita construction ka unogona kutofungwa kuti pamwe vari kubva kubasa idzo dziri mbavha. Hasori ako. Hasori at least wakasiwa uri upenyu wako wapa foni zviri nani. Ndozvandakatoona kuti rega nditongovapa foni panapa kuti vasandikuvadzi. Cape Town yenyu ma1. Cape Town kurarama nenyasha. Kurarama nenyasha papa ndachinzwa kunzi Dhudhula iri mutown. Nhasi? Pakaipa but Dhudhula iwawo haina basa ya. Vanenge vakachitagetawo. Haina basa. Mbinga hadzisi kuda kutenga tiketi. Wedoweka tokumbira ungonofarawo zuva rimwe chete. Ndozowedzerawo hangu kana please. Hanzi nawe ndoda kutengerawo 2 people chingondionawo. Ndiana da? Hanzi Aluwadi. Hanzi Aluwadi? Saka taura nawo ipapa. Mukoma Aluwadi ndopfugamawo here. Anyway, titengereyo kani ndinamboendawo first time yangu asandamboenda kwaIT.
vanhu havasi kuda pavachatengera 2 ivavo mukomana wadha chakutengerawo ipapo kungoita 1 wacho ndati ndokutengera buda nhai deatofarawo neni nhai hanzi ndati ndokutengera mukoma mwarakuwedzerei ndafara zvako zvaita right saka muri Cape Town handitika saka kana muchinyora ava ndevekucape town ava nyorai kuti Cape Town ava ndevekucape town ava nyorai kuti Cape Town handiti nyorai kuti Cape Town monyora nezita rake raapindisa apa monyora kuti Cape Town so that tisazoconfuse Joburg neCape Town maiti aitu Cape Town neJoburg handiti saka vari kutengerwa ndeve Cape Town vari kutengerwa ndeve Cape Town maita basa handitika aiwa totenda munin'ina usore zvakanaka alright bye right guys inda kuinda next time ava vapinda ava nhasi hanzi tikudyepa what's cooking naiva tikudyepa what's cooking pane recipe yandaona papeji pako ndei kugara zviya ndichatoidzokera kuzoitarisa pane recipe randatobika nasandakaona papeji pako ndichadzoka kuzoitarisa aiwa tiketi haiti iri kuCape Town nekuJoburg saka uyu anogara kuCape Town arikuda kutengerwa tiketi rekuenda kuhaiti yekuCape Town mukoma luwadi muye kuwhatsapp kwangu muye kuwhatsapp mukoma ndikupei muye kuwhatsapp kuCape Town ikoko kune haiti saka uyu anoenda yekuCape Town ushu atengerwa tiketi handizivi nandanga akajoina live ndimatoona kuti ndiani akajoina live Joburg September ndakuinda ini guys ndanisha edi tozobatana manheru guys ndombokuedhai manheru prophet asati vauya nombokuedhai 3 muzvimiririra hauna green button Beulah you don't have a green button guys tobatana time handitika tobatana panouya prophet nombokupai nombotora kana vanhu 3-4 mumbozvimiririra muchikumbira regero kumbika dzenyu kwai muine nyaya dzenyu muchitaura nyaya dzenyu muchatengerwa matiketi bye bye